Reverend nematambudziko zvawo. Tine urombo aonekwa. Tinoti aonekwa nokuti kana munhu waberekwa mumusha wava vanhu vevanhu vose, uye baba vedu vataunganira panzvimbo ino, madzibaba ndikuZakaria, ndibaba vatinotenda kuti vakatora sarudzo yavo vakati ndichamira panzvimbo yokuva munyika yeZimbabwe ndiri muimbi. Vasarudza kuva muimbi vakamira pachinzvimbo chavo semuimbi. Nhasi uno tinoona tinavo vakuru vana macheso varipo nevamwe vakabvomawo kuva baba, saka tiri kuti tarasikirwa zvikuru. Alright, tiri kuona mauya revha makamirira kambani yeDoves. Zvakamirawo sei sekambani maringe nekurasikirwa kwataita? Isu veDoves Funeral Services basa redu nderekumira nevarasikirwa. Takadanwa, tinoti takadanwa nokuti ndiyo area yedu. Kana uri pabasa inzwa kuti ndakadanwa. Isu kubasa kwedu, kudanwa kwedu ndokuti kana paita matambudziko tine zvatinogona kunge tichimira nazvo nevanhu varasikirwa, zvakafanana nemawater bowser. Kana nhamo yaitika, vanhu vanoda mvura yekunwa, vanoda mvura yekubikisa, matoilets, vanhu kana pawanda vanhu pane maissues ekuti vanhu vanoda kuwana nzvimbo yavangagona kuzororera, marestrooms. Tine maissues akafanana nokuti iye zvino mwakawatiri kuri kunaya, pane matents atinogona kunge tichipindirawo navo nezvimwe zvakawanda. Saka tiri kuti isisu seDoves nderimwe basa redu rokuti kana nhambo dzakadai dzaitika tinobatsira. Munoona kuti dzimwe nhambo pamaNational Heroes aya tiripo, tiri kubatsira pamahigh profile funerals. I'm sure even on Facebook you can see kuti Doves tiri kuita basa iroro. Saka kusvika panzvimbo ino kuda kunzwa kuti ko ndezvipi zvingadikanwa kuti tigogona kupfuurira mberi pamwe chete nenhamo dzatiwira munzvimbo saizvozvo. Alright, kumhuri yeZimbabwe pamwe nemakambani akasiyana siyana, mungada kukurudzirawo kuti kudii kana tinge tawirwa nedambudziko rakaita seri? Ndinoda kumira ndichitaura mashoko ekuti kana dambudziko rauya hazvinei kuti makambopesana apo nepapo mukufamba, nokuti pese panogara vanhu, mungava baba namai, mumba munopesana, vavakidzani munopesana. Asi kurudziro yangu ndeyekuti kana dambudziko rauya ngarive redu tose. Vangava vemakereke, hazviri kuti vanga vachimba zviri zvemakereke, ngatipindirei. Makambanies vanogonawo kubatsira kuvanhu vakaita saizvozvi, ngatipindirei. Mumwe nemumwe tose zvamo. Zvanzi naPresident wedu mantra yawo ndeyokuti nyika inovakwa newenhu wayo. Zvatingada kuti zviitike panzvimbo zvinovakwa nesu vavakidzani vacho, zvinovakwa nesu vari kuziva nhau yacho. Saka ndiri kuti tikabatana munoona kuti tichava nekuradzika baba vedu munzira yakanaka. Aiwa, tinotenda Reverend nekukurukura kwamaita nesu mazviita pamwe neDoves. Tinotenda. Maybe handinozonge ndataura zita rangu. Ndinonzi Reverend Madasa, Chaplain General kuDoves Funeral Services. Mazviita Reverend. Mwari vakukomborerei. Uye kuti munamati wedu kuti basa rose richaitwa Mwari vange vari mutungamiriri pazvose zvigoendeka, vagonyaradza hama dziri kuchema. Mazviita henyu.